Kurega nama ini. Ya, kita mulai untuk berada di dalam film. Kita sekarang sedikit cuan. Karena bapak cakap ini lagi cerita ini. Saya masih memang berada di nyura madara nasi mkumize kunyura ndo kuto mboro wacha iku no chifoni ndi mbora nga tini mazu wa sati nda tshaira muno nasi ndo wapu tshaira miso na vura vura yangu ndo ene ndo kuto mbo tshaira nasi chaka ipa kote shukuto mutama jine urombo nasi anu nye ete kutu kukunza nasi kuto mbo misi wazi ndika sadara ashtu mfama inde nyika alibo tonga rika tonga nchiti inibika ngati mbo mirai tisange tsa shumba mungu na kati ichuya kanzi gati angata nyenge tira shumba wonga nyenge tira mvura ichuya mshumba ichuya atuto tiza saka ndukurana Imagine. Jandaya zvino zvakadai seni ndato pfekedzwa nevakadzi vari kumba vakandiona kuti ndiri mukomana. Kugera kwandi kuti ndibvuno kuti ndiri wanhasi, kuti ndatokura. Ndiri kutaura nyaya mbiri zvonga mudzimba kuti idai varume venyu chaivo chaivo, idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Tiri kuwirana. Amen. Kwakona kuona hapana munhu akashata panyika. Mwari achisika denga nomunyika akasika munhu wese vanhu vakaita se vakanaka. Akati chinhu chandasiya panyika munhu akafanana naiye ndobva asika imimi. Hapana mutsvuku, hapana mutema, makangofanana makasikwa naMwari. Saka gadzira mukadzi wako. Kana ari pakutai kutsvukisa kana akaita akizenda akatadza kusoneka zvake, musonese ndizvo zvipa. Amen. Saka ukandoti ndakade kufundidzwa kuti mukomana iwe ndati wakunzi asekuru wanhu. Munotitadza kuita zvakanaka basa ratakapa novakukura. Hey, uno sei un tune game yezo kubuda mambo, kubuda mambo mambo akadiwa kutaka. Saka gari kana kutonga ngo kuma kuma madzara ngo atumbira. Ndikotonga basa rakati pa digital izvi zvakanaka. Asi kana mumutadza tinora, seka iko kuti tinochinja kama ndi mai. Ndipeni ato next. Ndikuti ngo ita kwa ndi. Kwa ndi. Mubvunze mubvunze tifambe. Sana kula tu. Ndina kubvunzawo kune murume chiri kuda. Taurisa. Ndina kubvunzawo kuna chaya mukoti chiri kuda nezvangu. Nokuti akandisiya pamusha wake. Pani 9 years handisiki. Akandisira vana 5. Vana iyo ndakavachengeta svika parizvi. Hana chaindipa kana sipo kana chikoro zvisindakachengeta ndega. Ndichitomuchengetera munda wake watina wokumushamba. Akatakura zvinhu zvatairimisa geji nomaspray zvese akatenga meti yekuvakisa akangochengeta anayo kusvika izvozvizvi kubva gore rakapera pasei anga akuya pamba paipai achindituka nezvasi mabereko vangu vese andisanganisa saka zvadaro gore rakapera musi wa 22 November paakati takura zvinhu zvakaita sei kubve pano kuenda achada kukuona pano ukaramba uri pano muchapedzera ndaita ngozi musha kwenu muchakurani Mashiro mwanga atombotera kumba kwedu kwakune rufu akaudza baba vangu kuti torai mwana wenyu takumupa gukuro baba vangu akaramba akati aiwa enewe panana gukuro kumba kwenyu haana kuzozviita saka paiuya chete kumba kwandogareko paingosvika nyiwo ndishaudha saka ndosanga ndabvunza kuti uchiri kuda nezvangu here pa 9 years wazinzwa here angani waipeti zvapita vanhadzi vaivako izvi shuwa mukaza munhu kumba Kuru muda yang ujung sian yang dia dan sekarang Dia muda muda kok Anda usia 90 Tapi anda muda yang Dekat tu lah muka di situ Bapak anda juga mungkin dengan kita di sini Sebuah kapan Saya nanti dengan aku umpah Di sini aku kat sini Ayah pun aku pindah Mama dia itu nyentiri Ayah barang kecil Nunga itu raga pet, taka suku kuno yang mau nanti sis. Ah, nunggu ini sih nunggu mau am, dah satu dah sesuatu baru. Kau itu segera, taka kuyen, ada 3 days segera. Eh, resi four mana tu kerap buka tinggi. Enggak kita wanti, tu mana tu aku nunggu. This is dua kuno, muka tu enggak suka kundi, bisa jadi dua tinggi. Tu mana kalau nasi mana sis, sih nih jualin dari sini. Itu sudah dua bulan, dah orang itu asyana. Dopo a cena una sisi wangu atete danu kwa mimi ndaiwa zvakanaka pano ndo vakamushira kozi ndakaita se ndakasangana naye ndokuva ndakaveringa mwedzi inokwana kuita
Kalau kita pilih, usungan ini,
Thank you.